Yes. Welcome. Munhu waMwari, mwana ingwa yekusununguka. Handitika. Nhasi ndinani ko? Nhasi ndinani? Nhasi na Pastor Norest Matende. All the way from Harare. Wow. All right. Chimbotitaurira, who is Pastor Norest Matende? No, it's okay. Ndinotenda zvikuru. Pastor Norest muimbi anoimba nziyo dzegospel, zvakare ari mushumiri wemimba yaMwari. Senzira imwe chete yekushumira Mwari nekuimba, nenzira imwe chete zvakare yekushumira Mwari nekuparidza. Takangotora mukana iwoyo kuti tigopinda kumusic. So Pastor Matende murume anobva paHwedza paguta reManyanga, apo ndo pamusha pokuberekwa. Kwakuzogarawo muHarare muguta rechitungwiza, ndo kwandigere zvazvinezvi. Mwari varimubatsire, ndinotenda. Wow. Alright, ko chii chakakuinspire kuti mupinde munyaya dzemamhanzi idzi? Chakandiinspire ndechekuti noziva kana makangokurawo muri munzvimbo yekunamata Mwari, taigara tichingoimbawo nokurumbidza Mwari tiri muchitendero chokunamata Mwari. So mukuimba ikoko unosvikawo pakunzwa vamwe vachikurudzira kuti zvamunoimba kudai, zvakanaka kudai, zvadii kuti zvaita kuti zvigoendwa nazvo munzvimbo dzekurekodha zvigozokwanisawo kubuda. So chakanyanya kundiinspire kuti ndigonzwa kuda kuimba inyaya yekuti ndakanzwisisa kuti number one, ndo imwe way yatinogona kushumira nayo shoko raMwari richisvika kumwe kwatisingagoni kunosvika. Ndobva kwaitawo vaimbi vanga vari kumberi kwedu vakatitangirawo, vanondiitira zvakanaka. Ndonyanya kufarira zvakanyanyisa Pastor Charamba and amai. Vanhu ivavo kubva kubvira nakubvira music yavo yaindiitira zvakanaka. So ndo vamwe vanhu vandonzwisa kuti music yavo yakandiinspire kuti ndinzwe kuda kudai Ishe anditendera kuti ndigone kupinda mumusic industry. Ndobva ndazopinda through zvakare nekukurudzirwa nevatainamata navo nehama nekuberekwa kwangu, madzikoma angu vakandisapotana neni kuti ndigokwanisa kupinda music industry. Alright. Inini chandakaona pamasong enyu munonyora masong, handizivi kuti munombomanyora sei. Vamwe vanoti ini ndinorota, but mimi hamenosamufundisi. Zvazvinoita manje ndezvokuti kazhinji kachona masongs andoimba inini mukatarisa zvakanaka, ane kamuka kuti anogona kuda kudzokorodza mashoko anga achimbotaura. Nekuti shoko rangu rokutanga nderekuti kazhinji kuwanza mashoko sandiko kunoita kuti munhu agone kuzonyanya kugamuchira kana kuti aponeseke. So chakakosha chandinokoshesa inini kunanga panyaya yandoda kubuditsa musongo imwe neimwe kuti ive nemeaning inoramba ichiringa mumwoyo memunhu. So ndinoti inini kazhinji kacho ndinongoti ndichitoendawo mumaswe nekuti tinogara munzvimbo dzekunamata Mwari. Tichienda mumaswe uchitoenda muswe unotonzwisa kuti pane chiri kutaurika mandiri muti, pane message iri kungouya mandiri. That same moment yo kwakutotanga kutobika something from it. And then zvoitawo vhangeri chairo. Kana pakaita theme yaparidzwa yandiitirawo zvakanaka, ndinongobata that theme tova ndaisa theme iyoyo pasong, ndofamba netheme yokuti zviringe mumunhu angonzwa kungoramba achinzwa kuti pane chandanzwa chaichiramba chitaurwa kunzi zvakati. Saka manyorero andoita kazhinji kachona handivanzogara pasi zvokuti unyatsonyora kuti ndakunyora so, but kazhinji ndozvinzwa ndichienda munzvimbo dzekunamata. Zvakare tinotora from masermon anenge achiparidzwa, totora ipapo then takutopa shoko kune vamwe vanhu vasina kunzwawo patanzwawo isusu kana kuti patazarirwa napo isusu.
Okay. Manje sapasta munozvibhalansisa sei kuti uku muri kuimba uku kereke because I believe mutori bishop. Patori nevanenge vamwe mafundisi vavaimbi but mimi muri mufundisi anoimba. Munozvibhalansisa sei manje? Zvazvinoita ndezvekuti zvinhu zvese zviri zviviri zvakakosha. Kushumira Mwari nenzira yekuimba nekushumira Mwari nenzira yekuparidza nekuti hama dzinenge dzakaungana tichitenda pamwe chete. So zvinhu zvese zviri zvinofanira kukosheswa zvakafanana. So zvinhu izvozvo zviri kubuda nekufamba zvakanaka zvikuru zvokuti Mwari vari kutungamirira kuti hakuna kuri kuleka. Right now tiri pano nezuro taitoo neushumiri hwakasimba kwazvo. Friday tine ushumiri hwakasimba stereke. Sunday tinenge tiripo but music futi hatishaiki. So takangozviita full time mubasa raMwari. Zvekuti left right and center any day and time tinotoita basa raMwari kwese kuri kufamba kukereke kuri kufamba kumusic industry tiri kupusha Mwari vachitigonesa. Alright, mva matondigonera ndabva ndatowana mvunzo kunatse kuvunza himo. Semushandi handiti tiri kushanda mumunda washe. Senini mushandi ndinotarisirawo kuwana mugove. Handizivi saka imugospel munoitira kuwana mugove here? Kutoti mari vamwe vanoti ndakatosebasa. Munozvifambisa sei? Zvazvinoita ndezvekuti iko zvakaita munda waMwari. Ndosaka Bhaibheri richizotiudza kuti munofanira kuti muchengetere pfuma yenyu kudenga kuna Mwari. Ndokwaisingakwaniise kupfukutwa. As long as taichengetera panyika panapa zvipfukuto zviri padhuze. Saka number 1 chatinofamba tichishumira evhangeri yaMwari hakusi kuti tiwane cheuviri kubva pairi. Handitika though zvichigona kuzowanika but aim yedu isusu haisi yekuti dai tawana mari, ndeyekuti Kristu dai akudzwa. Asi munhu akati akaroda kupa something izvozvo zvinogamuchirwa. But isusu shoko redu nedonzvo redu ratinaro nderekuti Kristu azivikanwe kumativi mana ese enyika nepese patinogona napo. Ndodonzvo redu ratinaro. Mari inozoteera kumashure. Ndosaka Bhaibheri richitangai kutsvaga ushe hwaMwari zvamunoda zvese zvinozokuteverai. Ndezvimwe zvinozoteera asi isusu taita chaMwari chinotipa kuti tichengete pfuma yedu pakudenga pasina zvinopfuna zvinoparadza. Ndotenda aiwa ndabatsirika ipapa. Ameno munomaona sei nyaya yemakolabho? Ini ndakatarisa paYouTube penyu ndikaona munoshanda nevaimbi vakawanda kubva kudhara. Handizivi pamakolabho apo ndeipi kolabho yamunoti yamunoti iyi inonditira zvakanaka? Uye zvimubva mandipindirawo kuti what is the most yatingati career highlight munoti apa ndakasvika pakuti mwoyo wangu wakafara kuti ndaita chinhu chakadai music industry? Ndingangoti number 1 ndingade kungofarira Mwari kuti Mwari vakandigonesa kuti ndakwanisa kusanganawo nevaimbi vakati wandei vari mugospel vakatangira Mwari mberi zvikurusa like ana kudzinya kudya, ana Olin Damaroa, ana Traimo Bande, ana Pastor Traimo Bande, ana Pastor Vesa vafundisi vesa vakaitawo nezvavo, ana mufundisi Tivafire vese amaidzodzi ndakwanisa kuita nawo makolabho. So kusvikira ndazoita kolabho yandakaita Mama Dokasmore, ndakaita makolabho maviri andakaita angu inini, inonzi Unoimba Nani nenonzi Matitungamirira. Mwari vari mubatsiri. Ndakafara zvikuru kuti ndishandewo nehama dzakakurumbira mubasa raMwari, dzakakurumbira mumusic industry. So zvinhu zvinondiitirawo zvakanaka zvikuru sei. Ipapa ndichipindura shoko ranyu rechipiri kuti that project yandakaita naMama Moyo ndinonzwa kuti yakandiitira zvakanaka pandiri nekuti yaive shuwiro yangu yekuti dai ndakwanisa kuitawo navo kolabho. So mumusic industry music yese yandaita chinhu chandinonzwa kuti ndakaitawo zvakanaka nacho naMwari ndicho kuti ndakakwanisa kuwanawo vaimbi vakuru vakaita saiva kuti ndikwanise kumikisa navo ndikokwanisa kuita navo kolabho. So ndinofarira zvikuru Mwari vakandiitira zvakanaka. Mama Moyo, Pastor Olinda, kudzinya kudya, Traimo Bande, ndakaitirwa zvakanaka zvakavaitira zvakanaka vanhu vava.
tinotenda ameno mungapo advice kuna vamwe vari kuda kutanga. Pana vamwe vari kuda kutanga vasati vatomboita kana collab namufundisi Bande kana mufundisi Olinda. Munomba vakurudzirawo chii zvavari kutoona kunge zvisingaitiki? Zvandinoda kungokurudzira ndezvekuti zvinhu zvese zvinoita, zvinhu zvese zvinogoneka. Munhu sezvaakafunga ndo zvakava. So chakakosha iwe pachako tanga kufunga zvinhu zvinoita, usafungi kuti hazviite. The moment waunozviudza kuti hazviite, zvinotomeka sure kuti zvaramba kuita. Saka zviudze kuti ndinokwanisa kuzviita. And vanhu ava nehama idzi vanhu vakasununguka zisikamboite zvokuti kungoenda uine mwoyo wako wakaperera kana uine chinhu chauda kuita chiri pachena chakungoisa pachena, ndoda kuita chinhu ichi, ndoda kuchiitira Mwari. Vanhu vakamirira kushandiswa naMwari. Saka vakatomirira vanhuwo vari kuda kushandiswawo naMwari. So mukana wandinotopa everyone, nini chaiye takatosununguka anytime any day, basa nderamwari. Tiende kumberi tichimire vhangeri yaMwari. Alright. Saka vekuchechi vanozviona sei vachiona nhandi mati ndazvinzwisisa chaizvo vari kusapota here vanhu vekuchechi? Vekuchechi vanosapota chaizvo. Havasi kusapota nekutya mufundisi. Aiwa, zvekutosapota zvokunzwa kuti basa raMwari riri kutobatwa. Munoona pane utsi, pane moto panooneka neutsi. Unotoona kuti apa pane something. Nyangwe uri kure. So vane zvavari kuona nezvavari kunzwisisa kuti shuwa panotori neushumiri hwakakura huri kuitwa nekuda kwemusic chete. Tine basa guru ratiri kuona riri kuitika even muchechi kuburikidza nemusic. Saka vari kugamuchira zvakanyanyisa music. Wow, thank you so much. Ameno vanoda kukubatai nyangwe isusu vanoda kubata kuchechi because isita toona kuti kuchechi uko kwanzi kune hutsi. Vanoda kukubatai chaiko contact details kana makasununguka YouTube handles, WhatsApp handles kuti vakwanise kubatai vachishanda nemi kana kuda music tokubatai sei? Ndingangoti namba yangu inoti 0773 386 188. Ndiyo iri paWhatsApp iyoyo. Facebook page Pastor N. Matende Music. Pastor N. Matende Music. YouTube account Pastor N. Matende Music. Alright. Pastor N. Matende. Thank you so much mfundisi, muitire zvakanaka. Thank you so